Yo, Wagwan, Magadi, Lijani. Mribwanji nose, Mbumbe Zimbabwe. Tafadz Golet Ben, Kanapti Shugeta, Jelo Zinaranga. Anyway, I welcome you all. Brand new TV show, Ziripa Ground. We talk about Zirikuto Taurika Ground Zacho, those at no tower. And that's now what atina watu kwata because Jamunenge Matitite, Dizo Tino Ita. So welcome to the first episode of this show. Yakubatika pa screen pako. So tell a friend to tell a friend. Kuti Nakubatika pa screen pako each and every week. So varato gochitanga nasi. Muswa 10 March. Anyway, Churukuta Taurika Zavara nasi. Ndo chakaitika nezuro. Kwa papa. Kwa Prophet Emmanuel Makandiwa nyaya 1 million aisati yapera ma streets ndo ichiri kutaurika vamwe vari kuti aiwa njuga dzakatambwa paipayaka dzanzakagara dzakatosetwa because hakuna njuga dzakadaro papa vaiziva kuti hapana nobhedha nemari kangarika game vamwe vakati aiwa ndezvechokwadi pambasina njuga dzakaitwa but vanhu havana kuona maprofets vanga variko havana chavakaona saka ndeve fake vamwe vakati aiwa even yekuti tinozopota tichitamba njuga dzakadaro muchechi hadzisitombori bhoo kana takuita zvinhu zvakadaro muchechi ka inenge isisiri bhoo hazisina umwari mukati. Anyway, this is your show. Tinobva tapinda mumastreets timbonzwa kuti vari mumastreets vari kuti kudii nenyaya. Let's go. Nasi tiri kumasasa. Kuti tichitovanzwisisa maprofita achina hatichatovanzwisisi nekuti iwo ukatasana Makandiwa ndo vakambotaura kuti ukaenda kudenga ukaona ndisiko woziva kuti hakusi kudenga. Saka tichaziva kuti Makandiwa naMwari vane dzimwe meetings dzavanombogara vari kwavo here voziva vachitopirawo kunoku nekuti handifungidzwa kuti ungachallenge mamwe maprofita zvakadaro hakuna zvakadaro. Nyaya yenjuga idzi hanza dzangu dziya ndonjuga muchechi zvakafamba sekuti homwe inozowanikwa isina maglasi inombowanikwa isina maglasi ozowanikwa vari kutamba njuga muchechi mukoma wayo. Saka imimi kuti muti chanjiri chechokwadi maida kuti aite sei? Ini sekuona kwangu aifana kubvunza patrauza akapfeka kutobvunza trauzawo zvaro riri ukoko matrauza anowanda ende njuga dzirimo munyika muno munhu anotsvaga mari. Ini sekuona kwangu ndoona sekunge vari kutamba neshoko raMwari vari kutamba neshoko raMwari nekuti even Jesu chaiye akatoedzwa kunzi chinja matombo yakaramba. Saka ndikuona sekunge vari kutamba neshoko raMwari. Tomboti mimi mutori weprofeti mimi maisaenda here kuchallenge Prophet Makandiwa chokwadi kuti taurai chokwadi apa chokwadi ndaienda but zvina hazvisiri mushoko raMwari. Shoko raMwari ndo ratinati tichikoshesa mukuita kwaMwari hazvisi zvaMwari. Unoona zvinhu zvemapostori zvechiprofita zvinonetsa izvi bhozi haukamuiwo unotaurira vanhu kuti vakutaurira chinhu chiri mupokasi vanhu vangachiona ichi chimuhomwe chimuhomwe plus pazobudiswa binocular one spiritual binocular sinhu iroro wangu ka zvokuchero nemaziso waigona kutoriona kuti iro ngatingoti muhombe muntaraunda muhombe patoreva mablazo azozviramba zviri pakati vakati aiwa inini handichada kumukoma semuri kuti hamuchada imimi kamere kuti vabhaizika papi vazongotya wasvika pavhenyu vakati mahwani Makandiwa vada kutira kuti kozi vari kuona kuti vanhu vari kubirwa mumachechi vachinyeperwa chakati saka vari kutraya kuti varatidze vanhu. He's trying to help out as a man of God kuti vanhu mafambira mukuita muchinyeperwa kana vari real men of God they should come to his church varatidze power ravo whether idemon kana kuti chi. Makandiwa anozotiradza kuti zvinofamba sei. I think he's just trying to do a clean up because matsotsa awandisa kana mudhara miracle vese you see they're just doing it for the money. Iwo wakambozoona kupi zvokuti vanhu 2 minutes paratasa lifestyle yake tasaone machinjira yaita so atone zimba nechichichichi but ukatarisa kufamba neshoko chitera iwo wakambonyasonzwa shoko raMakandiwa oitara ramiracle era. There's a difference baba. Aiwa Makandiwa is a man of God. Hatingaenzanise nevapfana naMiracle vari kutsvaga mari ngavauye kunokuva haemarura achitipa mari kwete zvinhu zvekupengesa. Nezuro pakanyebwa baba pazvinhu zvese zvakaiswa paipaya hapana kana 1 chakabati but dai aida kuburitsa chokwadi aifanira kusa 1 chinhu chete chaizofanira kubatwa nemwana wese anga aripo baba. Baba vaida kutongotrend hawo
Nokuti munhu anooneswa chaiye aoneswa pana pachabudiswa zvinhu zvese either aifanirwa kutongooneo 1 chino but otherwise muzvara anonyepa anonyepa muzvara For the Bible says, touch not my anointed ones. But I don't know kuti imimi maZimbabweans, I don't know. Zvipindi zvokuti munge muchitaura zvakadaro pamusoro pemunhu waMwari muri kuzvana kupi? Because vamwe vati hey njuga dzaitwa muchechi vanhu vari kutsvaga mari, vamwe vakati vari kutamba nesimba raMwari, zvaMwari hazvidi makwikwi, hey prophet zvavaita nezvora sipo. So ina handizive zvamunenge mataura ndo zvatongotora ndobva ndakudzoserai. So to everyone who's watching this video, chingondiudzawo zvaunofunga mucomment section umo, and please don't forget to subscribe, like and share over tega hama dzako tobva tafambirana tese mune conversation. Anyway, hatibva tagumira mumastreets chete, tinobva tatsvaga ana mazvikokota vanodzinzwisisawo nyaya idzi dziri spiritual. Ngatibva tangoenda padare pedu tinoona Uncle Saint vakatimirira ipapo alongside munhu waMwari Pastor Chamba. Yes, vanonzi Pastor Chamba, ringori zita but hande tinonzwa kuti vanoti kudii nenyaya iyi. Gentlemen, anenge aziva kuti muhomwe mangu mune chindopa 1 million izvozvi ndokupa 1 million fere izvezvi shugeti vasada kudaro shugeti atiri kutaura kuti iwewe uri worth mari pauroda kuti pa 1 million plus mukoma Shugeta vakachimaster chigemu chacho chekuti hakuna munhu waMwari anoona zvese ende hakuna munhu waMwari ari perfect pasi pezuva, saka ndokuri kubva confidence dzavo. But tinaye ka munhu waMwari muZimbabwe kungoti zera unfortunate kuti nezuro haana kuenda kuCup Clash. Okay. Maybe tinaye muZimbabwe anoona Prophet Madungu. Madungu atingamuise muleague remaprophets nekuti uyo ane league rake ega ndiye heavenly commander anombotomboenda kudenga achidzoka, saka hativaisa but ndinaye wandozwa aiona gentlemen nyaya tikagarira panapa inyaya ye1 million yane zuro. Yes, right. So 1 million pane vakauya zveshuwa vachida kuiwina but havana kuzokwanisa kuiwina because havana kunatsonhonga tsono zvaidiwa napapa. Alright. But then manje zviri kutaurika paground because pana patotaura zviri paground. Vamwe vari kuti aiwa prophet nezuro vakabiridzira because maitiro avakaita dzakabva dzanyanyisa njuga muchechi, saka hapana munhu aimbokwanisa kuzombodzinhonga njuga dzacho muchechi. But then vamwe vari kuti aiwa maya prophet vakaita zvinhu ferere hapana pakaita sei vakabiridzirwa. So I don't know gentlemen, ndo yatinayo zuva ranhasi. Chigemu chakatambwa here kana kuti pane pakanyebwa. Chinoitika manje prophet havana kubiridzira but prophet vanotochiziva kuti hakuna munhu anoona zvese. Imimi mukoma Shugeta Uncle Saint, Jesu chaiye mubhaibheri aitobvunza vadzidzi vake kuti ndiani andibata ndanzwa simba kubuda. Tiri kutaura muprofita vevaprofita vese, tiri kutaura mwanakomana waMwari, tiri kutaura Mwari mbune pachezvake. Aitobvunza vadzidzi vake kuti ndiani andibata ndanzwa simba kubuda. Kureva kuti Jesu anga asingatozivewo, akati nekuti anga akapfeka nyama, anga ari munyama, anga ari Mwari mweya, but this time manje anga auya ari munyama, saka akwanise manje kuti azive zvese. Aiwa, but muri kuti nyama iri limited here, because muZimbabwe ndine muprofita wandiri kutoziva kuti kukanzi ngakuitwe rerun akaenda muprofita iyega anononhonga tsono. Iyoyo ndo nyaya iri kunetsa manje because nyangwe munhu waMwari akauya achiti hakuna munhu anoona zvese, even chero amwanhu chero even munhu waMwari kunyometa ndiani muZimbabwe akataura kuti handioni zvese, vana vake vesangano vanotofunga kuti humility, ari kudaro noti humility. But the truth of the matter is hakuna man of God ari perfect, hakuna munhu waMwari anoona zvese. Ini ndiri kufunga kuti ariko munhu waMwari. Ini chandiri kutongofunga chete Shugeta inyaya yekutoti offer muprofita wachona already is a millionaire, atizive net worth yake maybe a billionaire. Zvekuti dai pakataurwa mari ine musoro ende dai zvisina kuitwa public announcement yekuti aiwa kana ariko dai zvakaitwa ine way ine wisdom bichana aigona kutouya ende aigona kutotaura kuti munei. Samuri kuti prophet zvakaita nezviro zvisina wisdom mukati. Zvaiva newisdom zvichienderanawo nevanhu vakanga varipo,
but wisdom yekuti vange vari vanobata munhu chaiye anoona zvese pa 1 million ishoma because ndimillionaire plus zvinhu 6 hakuna munhu aiye anoona mufundisi iye anoona aiye anoona alright ini munhu wanoona etotemba pane nyaya gentlemen amendotaura zita pane nyaya chataura zita chataura pane nyaya gentlemen ndepekuti chigemu chacho maitirwa chikaitwa nezuro imi makachiona sei changa chiri cheferefere pakarohwa fair game rekati pakabiridzirwa paipai vanhu havazomboshaya zvekutaura vanhu hazviite because munhu wese anenge ainewo maopinions ake munhu wese anenge achiti apa padai paitwa zvakadai apa padai paitwa zvakadai munhu wese anenge atone makachiona chiri chifeke chigemu chakaitwa chachiri fair because muprofita aitozviziva kuti 1 million hakuna anotora hakuna anoona zvese aitozviziva kuti muprofita aitoziva kuti hakuna end of which is true hakuna anoona zvese muprofita aizviziva but ndiri kuramba ndakangotsikirwa inini ane wake waanga achida kuhambula ane wake waanga achida kuhambula kwete wake maybe 2 or 3 handiti vake but ndine 1 wandoziva kuti dai akaenda dai kutaura kunokudziri nyaya aiwa prophet kuda kwashe Jose havawandire kuona izvozvo kwete kuti wangu wandoziva hai muzimbabwe yese ndaingotongotemba prophet Hubert Enje dai kutotaura kunokuka vamakandi wavo vakutofambisirwa mapepa but I think prophet Hubert vanga vakatogara vakataurwa naprofet makandi wavo kunzi haanoiva vachibaba I think vanga vakagara vakazvimenshena zvavo because but onaka pakuzotaura kuti hakuna anoona zvese yeti isusu tinaye wedu watinoziva aripo paBraeside apa handiti watotoziva kuti anoona zvese haisi hondo here iyoyo because already chitiwo aiwa varipo vanoona zvese handiti muriona pandireva ndiri kuti prophet Hubert Enje vaigona kutozvidoma nemazita nemabrands brand rebinocular iyaya vaigona kutotaura kuti ibrand yakati kampani yakati pane HIV kit test vaitotaura futi nekampani negore rayakatouya muriona pandireva nekwayabva saka prophet vaida kuhambula vamwe prophet aiwa handina kudaro pandiri kuti pana prophet vandiri kutemba kuti dai vanga varipo kutaura kuno kudai tiri kutotaura kuti million yakatoita. All right. Thank you so much. Kuna mapanelists edo Uncle Saint alongside the Pastor Chamba. Dofunga mango zvinzgiro vataura dzakawanda vapinda bakawanda but it's okay. It's all good. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and don't forget to tag your friends. Mumu comment section ngatite kuti conversation irambe ichingotaurika and kune vanoda kusponsor vanoda kupartner nesu. Let's do business together. Number zedu ndo dziri kubuda pasi apo. Thank you so much. Till next time, Tafadzwa Lloyd Ben kana DJ Shugeta aka Baba Benoit signing out. Shout out to my boy Benoit. Mwah. Daddy loves you.